Ndio Shelter Simon. Ndio Shelter Samuel. Nauya mdalira mamungezi. Ndauya mdarira mambongezi. Ndakamangarira Christina Mike. Ndakamangarira Christine Mike. Pamusoro pekutamba nemunhu wangu. Pamusoro pekutamba nemunhu wangu. Ndataura chokwadi changu chese. Ndikataura chokwadi changu chese. Ndataura makuhwa ndosungwa nemhosva. Ndikataura makuhwa ndosungwa nemhosva. Mwari vandinzwe. Mwari vandinzwe. Dzimigwa ndinzwa. Dzimigwa ndinzwa. Ndai gwaro. Idai Christina Mike. Ndinonzi Christina Mike. Ndinonzi Christina Mike. Ndauya mdarira mambongezi. Ndauya mdarira mambongezi. Ndilera zvandikumangarwa naShelter Simon. Ine zvandiri kumangarwa naSimon Shamel. Ndichataura chokwadi changu chese. Ndichataura chokwadi changu chese. Ndataura makuhwa ndosungwa nemhosva. Ndikataura makuhwa ndinosungwa nemhosva. Mwari vandinzwe. Mwari vandinzwe. Dzimigwa ndinzwa. Dzimigwa ndinzwa. Right, Shelter. Ndiye here Christina wawati aweuraya kwamambozi. Ndiye. Ungaudze here dare rose amambozi akakuitira. Ndinotaura. Ndakauyawo kudai izosungisa Christine Mike nenhau yekuti ndine vhidhiyo randakawana mufoni yake. Ndakumbirawo foni kuti ndipowo mavhidhiyo ndinoona kumba ubva handitambidza foni. Handitambidza foni kudaro ndakabva ndatora mavhidhiyo. Ndatora mavhidhiyo saizvozvo ndakasvika kumba kubva ndatanga kuplaya mavhidhiyo aya. Chakazondishamisa ndine rimwe vhidhiyo randakaona raitaura kuti iye akandiroya ari paaltar. Akandipikira mhiko yekuti ndife ndisina murume. Akandipikira mhiko yekuti ndisazvara. Akapika mhiko yekuti upenyu hwangu hwese handina chandinofanira kubata chinobatika mukurarama kwangu. Ndinoshanda naye. Kushanda kubasa. Kama mshanda hivi. Ndinongomuziva ndedzidza Christina muchishanda. Ndinongomuziva Christina tichishanda pakambani nechi. Munoshanda kupi? Panzo. Panzo. Basa iri. Zvina Genoa Head. Genoa Head. Iyo mbamu. Ndirikunzwa zvekutaurwa. Indurei chinhu zvakafamba sei zvauri kutaura? Iye zvakafamba vane ndaishandira kumasign post. Ndobva nditi nditore masign post nefoni yangu. Ndatora kuda ndobva tafoni. First time takasenda kuti tinosenda mubhuku rebasa. Rechipiri racho ndobva tasenda futi. Rechitatu ndobva vati akaramba mavhidhiyo kupinda mufoni mani. Mufoni mao ndobva vasenda neshade. Vasenda neshade ndobva vatora zvinhu zvangu. Ndauziva kuti pane zvinhu zvangu zvakatora zvepersonal zviviri ndakaenda kuchechi. Ndaenda kuchechi ndakanonamatirwa. Ndanamatirwa ndobva ndanomanifesta. Handina kuziva kuti ndaimanifesta ndichiti chii. Saka ndobva ndasenderwa mufoni mangu kuti ndigonoona ndakumba. Saka handina kunoona ndakumba nokuti since foni private yangu ndakagara ndinazvo mufoni mangu. Ndagara nazvo ndobva vatora zvinhu zvangu pavaida kutora mavhidhiyo ekubasa. Saka ndobva vatanga kurakidza kambani yese yekukanzura. Ndobva ndangonzwa zuva rokutanga ndakangoona vasingagarisiki panzvimbo pavaigara patinostandara. Second one ndikavabvunza kuti kwenyu muri kumbonyatsoitei pakambani pano muri kungotenderera. Zvikanzi ndiri kuita zvinhu zvebasa. Ndobva pauya mumwe munhu achiti kurodzi kwenyu kune munhu anoroya kaini ane zidumbu zihombe. Kune vanhu vavaishera mavhidhiyo angu. Saka izvozvi kukanzuri yese yakutondiziva kuti ini nhanzi ndiri murodzi. Munoti maitaura? Munoroya kana kuti maizvitaura? Ndaimanifesta ndiri kuchechi. Of course, aimanifesta mashoko achibva mumukanwa wamanhu. Mashoko anabva mumukanwa wamanhu aitaura. Ndaibva mukanwa mangu. So kana ndikataura kuti ndoda kukuuraya iwewe ndikazodini munhu akaona that nhingi ndichitaura
anoti zvinorambika here kuti ndazvitaura kuti ndinoda kukuuraya kana kuti ndoda kukuita zvakati ndoda kuita zvakati. Ishe wangu video Ndati zvinorambika here mashoko ari kutaura munhu ari kumanifesta dai achinzi ari kuchinja kakutaura ka toti handiti muri kunzwa kuti kumanifesta kwacho ikoko kwaakanga ari kuita pane chimwe chinhu chakanga chaakutaura chisiri iye munhu wacho. Apo ndimune muchitotaura ka ndopada kuti tiwirirane kuti mashoko aibuda mumuromo menyu here. But makazohanzwa kuti muri kutaura mukatozochengeta that information. You kept it. Kuti ndoda kugara ine rekodi ndiinayo. Zvamaitaura izvozvo maizvichengetere chii izvozvo. Ndaida kunzwa kuti raiti chii. So munobhadhara mombe yekunanga munhu uroyi kana kuti yekutaura mashoko akashata kudaro yekutodanda nawo uroyi wacho. Hazvireve kuti isi toshanda nokuti mashoko abva mumukanwa mani. So we don't have to waste time mudare nenyaya yakadai so iri pachena iri clear and straightforward kuti ndimi maitaura and you know kuti sure ndindaitaura. Muri kupokana napo here pari kutaura imombe makazenge maakuziva then you kept that stupid words idzodzo dzamaitaura zvinhu hazvitaurirwe munhu izvozvo pamakatozoona kuti ndozvandachitaura izvo mungadai makatoti makatozvidzima makazoita zvekuudzwa dai zvanga zviri zvekuti zviri kutaurwa nevanhu kuti ndozvamakanga muchitaura ndozvamakazenge muchidii handiti. Zvino imimi muri kuziva kuti ndozvamanga muchitaura motora dzati foni muri kuipa kuti kune opponent. You were not supposed to do that. Kana takutarisa isi tinoona kuti you have done that purposely. Handiti mapawana makutotora dzati foni ine dzati secret muri kupa munhu wamuri kutaurira mashoko akadaro hatizotorwa kuitwa vana vadiki munyaya dzakadaro. So munobhadhara mombe. Hatinonokere zvakatodaro maizulu next court. It's clear, it's straightforward. Ndo vakataura vari kuzvibvuma havasi kuzviramba. Kutaura ikoko ndakataura ndisingazive. Isusu how do we notice kuti munhu akataura chinhu asingazive achitaura. Ndandikumbira kuti iwo vane video racho vari play inoti inini video racho harisi zvaraitaura zvavari kutaura. Taurai mabhuya musaitonge muri kurwara akapa masopanga. Taurai mimi manje zvamakataura zvacho. Inini zvaitaura include vabereki vangu. Taurai. Ndati taurai. Kana muchiwedzera nhamba yevanhu vamainanga uroyi kana kuti vamainanga vanouya muno tikurovai mompeshete muchibhadhara vanhu vamainanga. Ndakamanifesta ndichitaura kuti ndiri kukuvadzwa. Aikuvadzwa ndiani? Naningi? Kubva kufemiri kwedu kwandakabereka. Kwavapindira papa. Ndati zvese izvozvo tiri kuzviziva makanga musingazive. There is a time yamakazoziva handiti mapawa ndobva vatotora kutodada nazvo kutochengetera mufoni kuti zvamanga muchitaura izvi zvekuti ndoda kuvadziwa mundingi mangu iwe uchazofa usina murume ndoutazodini handiti mazvo zvaungaitaura. Ndobva mabvuma one time kuti sure asi takanga ndisingazivi. Iri kupodyo yachona mambo. Right. Mutongo wachona ndinobva ndazokudza futi kana mashoko avari kutaura abuda paaudio pacho. Yes. Munhu ari kutaura chinhu chaakanga asingazive vari kupikisa kuti aiwa ipapo ndokupotevura ipapo. Saka maitotaura purposely. Apa mabvumo ndinakadzana. Apa makuda kuramba. Akudza mhosva yenyu mhosva dzedu. Apo yakurumidzawo neodio yenyu. Next court. What is it?
Mire bari bomba audio ya. Awani sini dulu. Gara. Ngomong pikir juga bukan semua kamu. Dia kalau gara. Saka ida kutorwa kunoroya ndiani ndimi ndiri kutaura nemi kapindura hamuiginowe kana chitotaura nemi because ndinoda kuteerera audio yacho ndizive kuti zviri kutaurwa pazvii. Imambuya pavakapindira pandoda panhu penyu pane zvenyu mimi. Kana muchiuya kuno munouya nekaredhiyo kuti munhu wese anenge achitoteerera achinzwa. Vapei.
Ndandichida kuti kuvadzivise pavakanga vachitaura nezvenyu vapanzwa here? Taurai zvamakanga muchitaura. Makanga muchiti chii? Mati makanga muchiti chii? Ari kundikuvadza. Kunonzi kudii? Kunanga munhu chii ikoko? Ndokunonzi kunanga munhu uroyi. Hamuna musi wamakambotukana, hamuna musi wamakamboitirana chimwe chinhu chakaipa. Imi muri kutaura manje hamusiri imimi. Kuno umwe wangu ari kubasa ari kundikuvadza nezita. Handiti mapoa. Ndokunonzi kunanga munhu uroyi, kunoda mombe, hwai kwamambo. Yamunonzwa taakunzi mucomment section tinoda mombe nehwai. Hatina tsitsi nekusekerera vanhu vanoita zvinhu zvekutadza kugarisana mumusha. Kana mafunga kuti munhu ari kukuroyai, ndimi mungadai makatouya kuno kwamambo mosvika motaura mambo. Ndosiya kutaura. Taurai tinzwa. Nyaya vari kutaura kuti vari kuti ndine umwe ari kundiroya haisiriyo nyaya yavanzwa. Ivo vakatoti ndakaroya Shelter Samuel. Zvanzi anogara kuti zvanzi ndinoshanda naye kukanzuru. Ndozvekutaura oti apa vakutochinja. Zvese kuroya nekuroyiwa imombe kwamambo. Kutoroya kutodada nawo uroyi haudadiwe nawo. Saka chandaramba bedza mbuya ndechekuti muti ndakanga ndisingazivi. Makanga musingazivi but maitotaura. Ndobva mazoita vakatokuudzai kuti ndozvaunga uchiita izvi atatotora audio chigarai nazvo kuti muve nemarecords. Imi pamakanga mangonzwa kuti audio yandiri kutaura nezvayo iyi haina kumira zvakanaka, mungadai musina kana kutoiisa mufoni menyu kana kutoihaidha somewhere, makaisa kumachatsi enyu ari secret, musina kupa inu opponent uyo wamaida kuti aone nekunzwa manje kuti ndega ndatadza kumuudza physically. Saka ndakuda kuti adi aite kuzvinzwira ega. Munomuudza kuti ndinganotini mombe nehwaya amai zvinoya rini? Hamusati maita sei? Aho, isa hatine veduwo vakatopawo nezuro chaiwo nyakatopa gore rakapera. Isinotori nevamwe vanotori nenhinyoro right kuti ndinyatsokuonai kuti makadini zvenyu. Noti kana utaura neni mudareka utaura uchiita ngokushandisa chinyaka, isu tichitotaura tichikubvunzai. So the latest date rangu is 3 weeks 21 days kubva nhasi tinenge tatowana mombe nehwai kwamambo. Kuroya hakudadiwe nako kana muchiroya. Secret hombe ana mbuya vedu vairoya zvisingatoita. Asi dai tisingazviziva, dai taizviziva kana sadza mubamawo hataidya. Handiti mapawa hataitodya, but tainodya uchinzwa kunzi vanozodai vanozodini. Asi ndo matinenge tirimo tichimwa maheu nana mbuya vedu vasingadade nawo. Kana uyu mai muti mimi ndoada kundiuraya, zvese izvozvo hamusing'anga kaimi. Dai mamuchiti mupostori ndiye akandiudza izvozvo tikachimusunga izvozvo auya kuno kuzotiitira basa. Handiti mapawa. Saka 21 days kubva nhasi 19 yomuhomwe i300 hwai yomuhomwe i100 pamwe chete 400 ng'ombe yomuhomwe 300 inofamba nevachifamba hwai yomuhomwe 100. Imi vasikana kana mabuda muno
no more talking about it.